Mon Christ, mon ka, ten fi a kotuma, ne no, ne mu no, bando mu ma oko, enda sangana, ne mu yeti, shena mira, se gamba, utari se mandu. Chishangu wakani wedi maunga waku mira se kamba utari se mandu iwa kamba iwa kamba iwa kamba utari se mandu Simba inda unise ure kumakuma paano kutumu paenda kasika mira seche kamba utarise mandu iwa kamba iwa Toda kumukwazisai mose mukati mezora nhasi pachirongwa Family Matters. Toda kutenda Mwari nerutsigiro rwatiri kuwana kwamuri. Muri kuita rutsigiro rwekuita kudira. Yes. Mwari ngakukomborere akuitire zvakanaka. Mazano amuri kutipa they are priceless. Pamwe chete nehurudziro chaiyo gono, it is priceless. Amen. Mwari ngakukomborere akuitire zvakanaka. Mukati mezora nhasi tine nhauro yakanaka yatoda kuti tikurukure. Asi tisati tadaro tachida kuti tisangane vadare vedu vakukwazisei vachingamidzane nekusangana nemi. Totangira pana. Kwasu kwamuri hamanisha Mwari.
Sterang di Maichinengo. Nasim chantende ramshokosh. Yes. Ne shamwari zaka wanda zantika sangana nazo. Mazimbabweans are going to Zambia and Malawi from the just ended Mazoe Regional Congress. Okay. Yes. Right. They watch Family Matters, they follow almost every time and they share. Like, to translate, they gather around. Amen. Yes. Next. Because why you are Terry, even the nose go on a leech, you and a mirror. For one, we have a Family Matters. Mm hmm. Kunyanya pana oru yatiri akutaura yokushanyira. Yes. Tai mwaranga kukombora titerere tibisireke tiri pamwe chete. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Next. Ndira kukwatsa ya ama terere. Indino ndi chaos en makombe. Mhm. Ndirwe humbambarwe. Yes. Nyanguru tendera wanu chirima ne muromo. Mapadza tikapa waranda. Yebo. Iwe se umuri kwa waranda. Saka tina uwa inokomborera dai zvikabvira. Umwe nemumwe zvitapedza ati this is what we are going to do as a family. Mm-hmm. Thank you so much. Yes, next. Yes. Magadi niko vadiwa vatereri na vatariri. Ini ndini wenyu, as usual, advovo wa vantu. Mfaru wangu kuwa ndiri pano, shakare tazoka, inenge ya tinguwe, ya tifambe, shishoma. Saka ndofara chose kutitive, ta sangani swa shakare na Jehova, pachirongwa cheduche Family Matters, mukomborerwe. Amen. Thank you so much. Yes. Kwa so kwa mure amane anjadzi, indi nonzi Watson mbiriri, ndiri mfundisi. Mkatumezu waranasi. Mufaro kukwazisa pane hama inoteira chaizo chirongwa che Family Matters vari ku Melbourne ku Australia kauko kuda chitemerere toda kutenda zvikuru nekutsigira kwenyu nemashoko anonyevenutsa mwoyo amunotumira anotitsigira nekutisimbisa Mwari vakuitirei zvakanaka mumhuri yekwenyu. Amen. Thank you so much. Toda kutenda chose. Mukati mazuva ranhasi nyaya yatinayo yakati koshei kuru. Pane imwe pikicha isingabude mupfungwa dzako. All right. I pikicha ya sekuru wangu. Okay. Vaiwanzo uya kuzviyambe tiri pa plus sekuru ava vaiuya kuzoona mai vangu. Okay. Yes. Zvichinziko ndo wamutedza neneni. Saka taigaroona vaine bhachi ravo vane chekure nekatsvimbo achidonzva ndi vafamba mitunhu. Netsoka. Netsoka. Maiti mataura nyaya nenyambo na sekuru maizoneta. Vozosara nehanzvadzi yako. Akwa irako. Yeah. Mukati mezuva ranhasi tachida kutaura the richness iri in our culture. Panyaya dzekushanyirana. Paukamba. Ndozvatirikuda kutaura nezvo. Mukati mezuva ranhasi. Kukosha kwazvakaita. Ndezvipi zvatinofanirwa kungwarira kuti tisa dzime chipanichi chirambe chichipfuta chekuti iko hazvadzi yako yawe munini wangu anga ari pano mwana wembe yangu yari kutobva pano ndozvatinoda kuti titaurire zvazvo mukati mezuva ranhasi patikati kurei dariro redu kuti iko rijeke ritezere. Yes, tiri kuti iko vakuru vekare vanenge vaishanyira nyaya yekushanyirana. Vanenge vaikoshesa nyaya yekushanyirana. Yes. Handiti muri kuona. Yes. Makambozviona here kuti iko zvinhu izvi zvaikosheswa asi mazuva ano zviri ku zvinenge zviri kungopera simba nekupera pendi nekurova sehondo yemiseve. Ndizvizere. Ehe. Amereti makambozviona here kuti vakuru vekare kushanya zvaikosha. Amenogara makambozviona tichikura dariro here. Yes. Amenokuti ndianaruda kutanga kuikachikira. Yes. Ndachida kutangaoneka nyaya yakangu. Yes. Ndinoimba kuti mai nini vangu manove mai vangu mwana wehanzvadzi yamai vangu unonzi Teresa
Rusike Mnyanyi variku UK uko no shwira kuti vazoona this program. Yes. She's a keen follower so ndichavatega kuti vagoiona. Babavavo namai vangu ndovaivatetsana. And mai vangu inini zvakaitwa mupenyu zvakaitika and she was alone with four children as a single mother. There are days I will never forget that our Seguru used to come. Yes. He was a taxi driver, company named Rixi Taxi. Rixi. He was very smart. 7 or 7 or 7. Yes, with the cars. And taizi wakuti, musuno ya Seguru atende kumsika. Musuno ya Seguru tinojika special food. Yes. Oh. Vaiti tikashika. Skoti, we kuna wazukuru wangu, watiti mbunte. Oh. Onyara kuti zii. Okay. Wodone za msods. Oh. Wokisa one by one of us. Yes. It was we were. Masukuru wangu, I'm sitting there, Sekuru varipo. Yes. And times wakuti Sekuru wanga varipo. Amen. Vakazoshaika Sekuru wangu varipo. But I tanga, ndaka wanamkano wakuti vakura. I'm sure you would have loved to see what we have become as Kurwa and the part he played in our lives. It's a very emotional moment for me, but ndoda kuzvitaura kuti pane zvazvinoita zvausingagone kukangana. I can even see him in his leather jackets. He was a very smart young man. Yes. And he wore my leather jackets. Pane kamunhu ikasekuru kekuti sekuru vaitika navasvika mai wahwema kuti sekuru and would know kuti kuboot kwerixi text kwaiuya zvinhu ndezvamandi izvi ndezvamiri izvi ndezvadhomi izvi ndezvaani kwazoti zvasisi vaitovatiwa wedzerwa mari yekuhodha kunzi ndipe vana ava ndivachengete tomboendwa nesu kuholidhe vomboramba kutidzosa vachivirana namai vangu vachitirwira sekuru you know up to now I always tell my brothers could be like that to my children so I just want to say nyaya tiri kutaura iyi it's something that is so important and sangu wekare sagogo chikanda mira mimi vanogona zvari older than me she's older than my mother a bit but ndino yangu experience because andisi mtu ama 2k yangu experience iri catchy yakataura nezva nezva sekuru wangu saka zvinhu zvinokosha and ndinoimba kuti my experience is that chawana pano padare tichaona kuti how can we rekindle that kumuri dzivenge dzisa zvikwanise kushanyira ama yes koko chwa chwa Danga ndichiti ndichimboerenga verse riyari kuna Psalms 133. Nekufadza kwazvo. Hama dzichigara pamwechete. Wow. Wow. Zvinoita semafuta. Mafuta chaizvo. No, inotopedza. Yes. Ini ndakakura ndatiendererei nemakore. Pache ndakaona mukamawo kushanyira hama. Baba wangu kana pane wari kuteerera vanotarisa vachaitarisa kana pane munhu aigona kukoka kugara nehama nekushanyira hama baba wangu vanga ndirigono kaini moyo munhu wese wemuchimani mani anonzi mamoyo Ihama yawo. Zvekuti site chikura mumhurika. Hataimbozoti tete akwa tiri kuenda bosha. Wakanga akagomborwa kunga ane mota ka truck. Why is that nhasi tiri kuenda bosha kwa tete? Tuti tete. Takakura tese mumba medu tiri 9. Tichifunga kuti nditete mudumbu mechete. Nhasi tiri kuenda kwa sekuru. Nhasi tiri kuenda kwa mhakwe. Kwa mukoma wangu. Iwa wakanga wakakura nguru wakomana wanopana kuita 4 wetaiziya 5. But nyika yese taishanya tichikwira mumota tichienda. I remember very well mumwe musi zvakanzi Sunday. Ende toda kuenda kwa mukoma wangu. Kunyanyadzi tasvika kuya. Mukoma waya wakafara namai guru. Mai guru ndauya nemhuri. It starts now Jaira. Mai guru akakanganya. Mananga. Mozi zemananga. Nemu faru. Vaka bika sajara wo mkondi. Isi wano wadukuka. Juga nzi jika isati.
babangu ndo akatanga kuachidya zvikazi iwo ndo muriwo wacho muwanapa ndo muno tikotanga takutedzera baba bati pakange pari paine mufaro ndinoda kutaura kuti shuwaka hama haizi ngori yekubarwa nayo ndo zvendakaona ini mukati mekukura kwangu tete Mainini wa mainini koma wa mai zvanga zvakabatana hoche koche paizoti pagraduate Christmas aiwa aiwa taijaiva kukosha kwa zvakaita kwekuti nekushanyira ama yangu yaita sei yauya sekuru wangu ei vari pa yes toma gombe tibatsirei indine experience yakati kurei alright babo wangu ne munina wawo wakaparadzana mai babo wa Cape Town uyinobvaenda ku Zambia aenda ku Zambia akaita muri bambo ikakura ikoko madzimai akawanda wana wakadini wakawanda so sekukura isati ndambowaona muupenyu 2021 ndautaura mazuva ano 2020 Nova ndafonerana nemumwe ndikati ah look ari Zambia. Ma happy Christmas, happy new year ndo. Nova ndati iyo ngatiite inonzi family reunion. Wow. Ah zvikanzi it's a good thing. Matawa zvakanaka baba. Ngatironge. Pataisa committee ku Zambia. Committee kunoko. So 2020 takaita dzanekuda kwe COVID. Ndo tatadza kusangana. 2023 takabva taronga bataenda kumonza takabva kuno kutakawanda batasangana no yes iri kubva monza kuzambe 4 days itiri wow hey my way I'm going to go to the house. Tiripamba pangu. Amen. Wakadzika kumusha. Ndoda kutaura kukosha kuhukama. Ndobe ndikutaura chete. Yes. Do you know kuti izvo takutoplana kuenda futi kuZambia? Yes. Mwezi takabata chena into an annual thing. Kuti every Easter tenge tichisangana. Amen. Now nyaya iri kutaurwa panapa. Ndiyo yabatwa nambuya wangu awo. Tarisaiwo kunaka kwazvo. Nekufadza kwazvo. Kana hama tsigara murugara. Amen. David akataura mashoko aya after an experience. That's true. Kwedu taiti kana kukauya muyeni hama. Dzimba dzese taigara kaweukama. Ukwaibva sadza kuchibva sadza uchibva sadza. You could feel it kuti pano ndinodiwa panapa. So watereri. This issue yetiri kukukura nhasi. Yakakosha. Tinoshuwa kuti hama dzigare murugare. Amen. Tinoshuwa kuti hama dzishanyirane. We have an experience on that. Amen. Ndikanimbosiira wangu. Amen. Wonderful. Right. Tiri kutaura kukosha kwazvakaita pakushanyirana. Muchikuchidzira ukama. Yes. Tiritezere. That's right. That's right. But tichida kutiko maybe advovo na gono itichibata kukosha ichichi zvinokoshereiko kuti iko hanzvadzi yangu yauya kuzotora kana kuti ndasumuka kuti ndinoona chi mwana wamai wangu ari South Africa handiti muri kuona zvinokoshera nyaya ipi why is it important not only as Africans but as human beings as Christians and it muri kuona zvinokoshe chii chinombonyaso koshera yes ndiri kuda kuti mubate ipapa because tanyanyo taura hedu pakuti iko zvaiti anditi and our experiences but why is it important yes so I think izvinezvi zvazvaka
zvine zvinokosha mazviri zvakati kuti maybe ndichatanga nezviviri zvichisira vamwe chekutanga zvine chekuita ne transmission yema family values and even history. Yes. Right. Okay. Neuda kukuti kana kukanzi kuna sekuru wekuchitomborwizi. Vachingotaurwa vasina kuboneka ndebvudzawo ne asi vakauya pano varikurangarira kuti vaipfeka leather jacket. Yes. Are you getting that? Yeah. Zvekuti munhu ari kutoranga. Raichena. Pano varikurangarira. Saka kusangana kwemhuri uku kune zvakunoita pakuti number 1 kunotobatsira zvakaita sekuti kuvana kutoziva mhuri yacho nekuti kana tikangogara bedzi tiri mubudiriro tichingogara mujurawo vanotofunga kuti ndo asikana paita kushanyirana uzva kuti kuna tete wekukadoma uzva kuti kuna muzukuru wekudotito. Are we getting that? Ehe. Pane munun'una wangu wekumagwegwe uya and so saka zvine chekuita and then zvinonobatana futi nefamily history nekuti pachada kutsanangurwa kuti ukama hwakamira sei pochitsanangurwa zvonzi iva ndo vanotoziva nhoroondo yedu ndo vanogona kutsanangura futi mutupo wedu saka muchaona kuti zvine zvakawanda zvekuti kudzidziswa kwefamily history mavalues identity nekuzivana chaiko chaiko zvine zvazvaka you know nakira and then pane nyaya yesupport emotional support neuda kwekuti mataura emikuti sekuru vaiti vakauya pane nyaya dzai dzekutandara nekudi asi vaizosara nehanzvadzi yavo muku imomo munenge munotumburwa minzwa yakawanda pane mipangara yakasobaya imwe yaorera mutsoka inototumburwa nemwana wamai yekuti munhu anoziva kuti I can be vulnerable with this person. Yes. Kune nyaya dzinondiremera pane zviri kundirwadza pane zvimwe saka zvine therapy zvine kurapa kwazvo nekuti anokuteerera without judging you. You know, saka munhu anokwanisa kuita pour out their heart. Exactly. Anokwanisa ku you know saka zvine that emotional support iyoyo inezve inoita paku isimbaradza utano chaiwo hwepfungwa kusimbaradza utano hwenyama chaiko yekuziva kuti pane munhu azonditeerera vanhu vese panapa havanga vasiri kunzwa zvandiroda kutaura and so saka ine zvinhu zvakawanda nyaya yekushanyirana iyi zvainouya nazvo unongonzwa isi taizongonzwa zvaakunziko unedere munedere bhuti zvichikurukura ufotsonzo pamwe hanzvadzi uri kuti kudii uri kuti kudii unondiudzei uri kundiudza kuti kudii zvakaitikaizvi zvakaitika izvi handiti muri kuona wotaura nekutaura vaidzivara makotsira vachikurukura vachikurukura zvere ozana vagara imbuyambira ozogadzira hove tairaura munasave dzoyanikwa zvonzi hanzvadzi yangu sekuru varipo saka chigadzirai hove dzani dzenyu dzogadzirwa dzoyanikwa dziri kuoma zvinezuva remuzviyambe kana dzanyaza 3-4 days hadzochirongedzwazve sekuru otakura oita sei vachidzokera mabhazi handiti muri kuona anochekerera nepavaiuya napo very good and therapeutic any other kona iripo why is it important I think ndoda kutanga ndichi pick up from zvataurwa na Mumba yes vati David akati tasei kunaka kwasho anditika anzi mapudza anowira kune vasina hari ndona sekuti David anga achitarisa mumhuri yake iyi o admire another family nekuti yanga nevana vainega vanifanika vairwisana vasina ukaona kuna Absalom kaamumukira Amnoni abata hanzvadzi vana Adonija vakazonetsa pa ari kuona vana vake vese kuti aakutarisa imwe mhuri woti ini onaiwo kunaka kwazvo unaitodza vana vake kuti imi
amono ere kunaka kwazvo kana vanhu vachigara pamwe chete vachiwirirana kuti kuti kukwazomuka iyo kwazomuka iyo wabaya wabaya amnoni uyo amnoni abata hanjadzi uyo komana andimona nyaya ripo ndo anonzi mabiri bobi kubhiridha kwa madhongi Kosherei anditika zvinonzi zvakare pachishona ichicha chiri murutsoka munoziva kuti there are so many people nekuda kwamafoni edwa vanhu vanogona kungotumirana mifananidzo yamafesi kana kutumira kana kungotumirana mameseji kana kufowadhirana zvinofowadhirwa asi pane zvimwe zvinhu zvoda kuonekwa neziso pane umwe akazoti abva kumba kwake andoshanyira hanzvadzi yake ndokuona kuti hanzvadzi zvachatiwo chirema ini handidini handizvizivi nokuti kana uchitumwa mapicture urikutumwa mukaita facetime urikuita facetime youknow kana kuti ko chii chakaitika apa ko chii chakaitika unokuti waona munhu neziso saka zvakanaka zvimwe zvinhu you only discover them when you actually go to the place ndichangopa two brief examples kwete this one but yekukosha kwamataura kuti zvakakoshera chinyi isusu takakura baba wangu was a lay pastor vakashayika vari very young he died at 36 years asi vangu vateta vana 7 vakafamba nebhora saka pakushayika paindakatozozvarwa after ivo vatoshayika apa papa netwuvana tunosvika 10 years was the oldest saka kwakusina father figure mumba mai vangu vatori nedepression she was 29 kuti zvinondodii nevana vesava inini am so young and everything ukowo kune zvinonetsa kuhama nechinyi but what I remember ndinorangarira vana bamunini taiziva kuti kuna bamunini ninge kuna bamunini ninge kuna sekuru ninge kuna sekuru ninge kuna bhudhi ninge kuna bhudhi ninge those people they would appear munoziva even kana vakomana kuzoti hati vakomana vaviri mumba vakomana kwadambuta zvokudherera kuti after all tiso kuti havarume pano chero vari kuma 9 years 14 years vana bhudhi would arrive munoziva kunzi kusvika kuya kuya vaibva vaibvako ehe bhudhi chamisa aibva kuHarare bhudhi mudhenge raibva kubawa kuzimutoko bhudhi chiora aibva kuBulawayo vaisvika netsoka dzavo so their presence was felt in the home even as discipline narenzi vachiti hatidi kuona anonetsa muchemberi uyu uyu answer to me saka munoona kuuya kwavo kwakapa an image of not just ngo tiri kudhila namaya but the whole family taitoziva kuti tikadeiwo so zvenzi uchadandirwa bhudhi chamisa iwe muriona nyaya iripo so it was so important it gave us a lot of security tichikura what more zvakatibatsira kuchitrusta vanhu vaya manje so that even panoroorwa vanhu kana kuti panoitwa mamani tinototi hazviiteka kuti paitwe mutambo uyu sekuru mutungwe vasipo ngavasatumira chipo ngavauye because of the connection yavakaita tiri vana vadiki ike zvino tichikurawo mautona kutoti tisita kutondovatengera magrosari you see that give and take iyoyo kuti ndikutoti ndiri kuenda nebhuti rakazara ndikunoona sekuru noti he was my father when I was growing saka izvozvo zvakato kosha kundotsika shoka panzvimbo unoona neziso and your presence ine zvainopa kumhuri neida kuedha if you don't mind zvinongopangidza rudo rudo chete key word rudo amen because asina rwaiti uzvikwanisi ndakanzwa mungumo wafa achiti akabva ku UK recently saka we were together even today auya zvikanziko toda kuenda kwakati atatora mota tatichitenderera tikanoona nana sekuru nanani ndine mukomo wako
mukoma wangu akataura kuti ndakasvika kwa ningi achipa example. Yes. Zvikanzi muzukuru apera. Exactly. Atira kufara nemwiri wani wake muzukuru. Ndati murukana ndayo chiripo. Saka kungotsika tsoka pane zvimwe zvinhu in farming vanotiko hadzi fertilizer ichibage yakasimba iri murutso kufamba uchiona chibage chako hadzi ndo mune fertilizer inokunda ndii yatinoisa handiti murikona saka kusikona munhu nekusikomuna kusikomutarisa zvakakosha izvozvo ndinasekuru wangu vaitiko imi mafana chimboya imudye tese maka nditarisa ndoda kuona kuti munotsenga sei hanzi ndei ndichicheka nemaziso kuti hakuna here atanga zvembanje saka I would laugh to hear padhuze now then would eat before him handiti murikona presence makoshera ayakaita sei ayakaita yes maichine kumboda kutaura something yeah ndachida kuti in most African families we can't do without hammer yeah tinoti interdependency hapana chinhu chakaoma sekuti kwazvarwa mwana hakuna kana makorokota emuromo chaiwo kana epafoni anobva kuhama kunotange kusina zvarwa mwana kana kuti kuri kuchata mwana konzi sekuru vekuchitomborwisa vasi kuziva kuti muzukuru ari kuchata kana kuti kwarwariwa urwere uri kroniki hakuna kana we ukama anosvika nyangwe isusu vekuchechi tikasvika tine patinosvika nepekugumira because you can't be vulnerable to vanhu vekuchechi ndikati mukatosvika kumba kwangu muri vanhu vekuchechi ndarwarirwa zvakasimba ndinotoedza kunatsurudza situation yandinayo ndichiitira kumaneja guhwa ringafamba anditi ehe ndotoita sekunge mari yemapiritsi yakakwana but mwana wamai vangu kana kuti sekuru kana kuti munin'ina wamai vangu akasvika ndinotosikoti kamusodzi ako chii mwanangu ndoti mhai pano hapangana chekudya wotsudzunura yebhazi yaungadodzokeresa nayo tombotoidya tozoona zvebhazi ravo leta ende vauya vachambondichirara ndimboona murwere kana kuti dini vana vachinongedzerwa kunzi iwe iwe hazvitikona mai vekuchechi izvozvo saka muchaona kuti interdependence pakati pemhuri dzedu extended family zvinongobatanidzwa nekushanyirana we can't do that and foster that muvana pasina kushanyirana kuri physical zvinoita sekudaiso hatirarame nekusingapeka inini zvinoti nevana 3 vekwachinengwa ndakapuwa namwari handirarami nekusingapera handiri munhu anogona kutongofa anytime vana vakange vachimboziva kuti tina mama nadedi zvigara tiri tega tiri nucleated chandovandiri kuitira utsinye vana vangu inini kupfuura hama because hama maadults vane life yavo but vandiri kuitira utsinye vana because after ini ndisisipo kuti vazotanga kuda kurileta natete wekuchitungwisa hazviiti ndorangarira kamukomana kangu kari grade 2 paholidha pamwe mukoma wacho akauya chibva tati hatikuperekedzei nemota kwatete kuchitungwisa da kuti muende muri 2 mukoma akanyora form 4 nemunin'ina wake vandatora masweets ndikaisa muhomwe ndikati uchisvika kune muzukuru ikoko mwana watete ndikati uchisvika ndiwe sekuru chinhengwe iwowo uchisvika wosikwa kuti muzukuru gara pasi muzukuru ari form 3 musika namhandara wagara woti sekuru vauya wobudisa masweets upe muzukuru achisvika first thing akangosika kuti kuna mai vake muzukuru aripi ndobva audaidzwa muzukuru bvanzi gara pasi muzukuru sekuru vauya ndobva abudisa masweets ake nedhona rake zvikanzozonodya kuchikoro it made him feel so big tini sekuru saka every time muzukuru anofonerwa achinzi ndini sekuru chinengwa saka izvozvo izvo katinofanira kuramba tichizviita nyange tiine mari yakawanda nyange tichigara kwakanaka kupfuura kunogara hama dzedu nekuti hatirarame nekusingapedza those connections dzinoda kuitwa vana vari vadiki so that they last for a lifetime amen yeah tifambe gogo chivandamira ndakuonai nguva ii ndiri kuida fani tizere right but tatichira kuti tinofamba kaserwa ivi tichienda mberi murikuona nayo chaizvo ehe tiri kutiko chinyiko chinokwanisa kukanganisa kapfungwa kakanaka kekushanyirana ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvinozokonzera kuti zvinzi kushanyirana gone wrong ndezvipi zvingapfukute pfungwa iyi kana kuti zvinoishayisa simba zvinoshayisa ukoshi ndezvipi zvimwe zviitikwa zvinoitika pakushanyirana zvinogona kuodza
pfungwa iyo iyi yekushanyira ande ndizve yes ibatai sei una ndati pfungwa inoida yes taurai ndanga ndichide kuti hama mushonga. I was able to get a young sister. Ama mshonga ndio pakatanga kuti sisiwe vhuruvhu kutora kwandiri kuita wakabuda mu hospital akati handidzokeri ku America musati mabuda pai muchipatara saka njita hama mshonga yes mwari anopindira but kana hama dziripo dzechisvika kuwane hanya neumwe mambo taura kuti chinoite kuti vanhu vatadze kuita hanya chinyi. And it's my mvunzo yo mabvunza. Yes. Kuti chinji itoto wamwe. Wamwe kakudzirwe ketakaita muzimba sezvataurwa na mai chinengo. Kano kuti tikure tiri decent apart. Haugoni kuti uzobatana kana wodiwa paugama. Yes. Bondi yacho hapatorina. Inofanira kuti itogadzirwa izvozvi paugama pakushanyirana pakuziwana. One, who no one knows kana kumuchato, wekwatete. I am busy, and you can see. Uya ikune mukwaiz bama korogoto kuno. Ndichazo tumira chipo. Chimiro chemunhu panzvimbo chinokosha. Kuonekwa kuti mambotaura kuti sikuru wenyu uya uchione hanzvadzi yavo. Zvine izvo zvinokosha chaizvo. Vakambona mushongoshonga. Vakambona kuti pandufu ndufu pepe. Munhu achibatwa maoko neve kuchechi neshamwari it is well. Asi panouya tete vekumhanda mambo shuku dzake dzinobvaaaa vanhu vanohamu vakatanuri shungu dzinobva dzawedzera zvinotoreva kuti we have taken the situation to another leveland nyambo futi kumbo kumbonzwa usina kana petaiti mukanwa muri kushata uri kurwara wakatitasa kukoya sekuru achitaura kuti nhasi unotodya muzindauyazvedaita seiunotonzwa wakuda ndipei kasadza nekuti sekuru waita seishuwa kushanyirana hama mushongamushonga chaiogonomama totanga ndanangofunga pfungwa yamariya namarita Jesu paakazosvika unonzi vakasiya vanhu vachichema iwo ndo vanga vafirwa but vakabuda unosangana najesu kumunda because kusvika kwake kune zvakwakwaita semunhu aigara ari mumba mani saka yanga ichitori hama and so on saka I think nyaya iri kutaurwa panapa kuti kusvika kunokunda kutumira mombe zviya zvekuti iko munoona kuti kana kuti pamatambudziko paya paya muri kutakurirana mutoro panochembewa zvakanyanyisa pombunzi panyararwa but ukanzwa mhere yasimuka futiaiti mbvunzo wenyu wemabvunza wayo yes mubvunzo wandabvunza kuti tinanaire tichienda mberi ndewekuti chikonzero ndezvipi zvimwe zvinokanyanisa yakanaka yekushanyirana andindizvoya inoega nditi kuvateereri kana imwe hama kana kuti imwe mhuri ikaenda kung'anga kana imwe mhuri ikatrusta maapostori kupumana urwe hamuchatsikirani izvozvo ndizvo zvakanganisa hama ndizvo zvadistroya hama zhinji izvozvo because wakubhiliva zvakatosiyana vamwe hawaendiko ivo unoendako
yekuti ya unongo tinda pasi zvetaita kuchikura isizi kuti ndakumbonona isa hatina kukura tichizwa kuti kuna anonzi baba mudiki taizwa baba kana wasvikapa wakuti ndakumboenda uko kudohwa uko ndozva kuti kune chii kuna ana baba kune mukwasha ariko handiga today zvakunetsa get the point because yekubatabata kwewanhu izvozvo ndozvokangatsa ukama Alright. Zoka saka tatiko ukama unokwanisa kukanganiswa nekakutenda katanako. Kasiana ne mwanga maanza eupenyu. Atindi zve. Ndizo zvokora. Vanhu vanobvunzira. And kunobvunzirwa kwakaita sei? Kasiana. Asi chimwe chinhu chandakaona ndechekutiko zvinonetsa mukanyaso batana paukama kuti muende kunobvunzira. Kuti mudzoke muri mbazi rimwe chete. Panongoti umwe anomirira penduka. Achitaura kuti ndinda kupinda muzvikombe. Ndashungudze mwoyo. Umwe anoti iko ndotera mangwana nashungudze mwoyo. Mabhazi atoziya. Mukaita survey handiti ka ndonyaya dzanetsa mumhuri. Okay. Kupumana. Yes. Yeah. Anoti soka yangu ukaiona ichitsika pamba pako mufunzi. Nekuti wakandipuma. Unga pachishona chedu patsika namagariro. Hakuna chinhu chinorwadza sekunzi unoroya. Because it means all trust is gone. It means urumurai. It means unokunondisira muchetura. It means you are capable of anything. Unokunonditumira whatever zvinonzi zvinotumirwa sheshe. Saka it is very, very hurtful kuti munhu anzi urumuroi. Kana kuti azvinonzi ari kutonetsa mbamenyu. Because shuwa paunondobvunzirwa payapayaka. Havabvape vasina zita. Munotopiwa zita. And then nokuti vanhu vanozvitenda mazviri zvekudaro. Vanobva vaita act according to advice yawana whether kuma profita kana kuti kunganga handitika inini regaindi wedzere zvangu ipapo ndichiti kushanya kunoda wisdom nekuti hongu kare vanhu vaishanyirana munotogara 2 months ariko ndinoona sekunge zvingangopiringisha ipapapa inyaya yekuti vanhu vaogara mutown Vanhu vari kutenga chikafu ku Pick and Pay. Vanhu vari kushandisa makombi zvinhu zvese zvemumaguta zvinoda mari. Saka kushanya kunoita vanhu anditika vanoshanya zviri kuwedzera mari zviri kuwedzera budget anditi kuti budget here anditi saka kazhinji vanhu kana vachishanya ndakazviona inini vanhu vanoita sokushanya kuna na Europe nekuna na America zviri kwaikoko kutoti everything is finances saka vanhu vanopota vachitarisa nguva yekuti magara zvakareba sei noti muchiona kuti 1 week 2 weeks hadzirwadzi especially munhu handi vanhu vanoenda kwachivachanchaka mabasa vanodi vachindodi vachitodini wow it's very lovely kuti vanhu vauye handisi kuti vatereri vati tofana kutaima vanhu vanoshanya handiti kana kuti pane benefit weye vanhu vanoshanya yavanotounza pamba pane dzimwe mhuri dzandoziva ini kuti panongouya bamunini mufundisi family worship ino vatanga kudini kusimuka futi nekuti vanhu vanenge vasingachadi kuti zvinzi hatisi kunamata pamba saka zvinzi udzai mahymnbook namabhaibheri tina vana votoshamisika kuti hoo takunamata asi munoona kuti yes pane mahabits anenge anouya nekuuya kwevamwe but regai ndi kuti maybe ndipe yambiro kuvashanyi vanoshanyirwa itai nyasha dzakawanda vashanyi tuda kuzovabata futi heya yes vashanyi tuda kuzovabata futi apa patinoti ndezvipi zvinokanganisa pfungwa iyi yekushanyirana pfungwa yacho as a concept it's okay I think maybe pakadzipo kupumana and you also brought this very important point ya muri kuita bring home kutiko vanhu vakutarisa mari kutiko panze pekuti ambundire sisi wake anotoona bhodhoro paane bhodhoro remafuta zvinozvinopinda vision haasi kuona mwana wamayani
Aki arukona panichi bodore mafuta. That was a very important. Yes. I don't know if the ndazokubata imuro mamsati mapedza at 4. Ah kana mchazobata evashanyire kaindozotaura ipapo. Yes. Ndoda kuti mbumunyaso wabvumburudza. Yeah. Vashanyirwi kana nevashanyi futi. Tinotenda chose. Yes, todai todai. Yes. Igona ndachida kuti mugadzirire futi timva taenda pa next issue. Yes. Chimwe chandinoona chinogona kukanganisa concept yekushanyirana inyaya yemakuwa. Kuti munhu ashanya achazivi zvaashanyira. Akutokanda mamessage mainbox mevanhu, zviri kudyiwa kuno, zvazenge pavanorara vakazodii. Hakuna munhu anoda kuti upenyu hwake huve privacy yake ive exposed. Saka izvozvo zvinoita kuti munhu azove rigid kuti zviri nani hama dzisauye. Nevana vakajaidzwa ndo vamwe futi vanosara nyaya dzekushanyirana. Mwana asvika unyatsinoti vauya zveshuwa vane mabhega akakura but utonoti 1 hour yatangogara mulounge zvinhu zvese zvaupside down makapetsa apetwa matebo arasa mvura ari kugama pasofa kurovanhu mambama ari kudii unotanga kuzvibvunza kuti nekukura kwebhegi kuratidza kuti vari pano but showcasing yatongoitwa within an hour tinopona here after two nanganyaya saka vana vari anhuli vasina ku rongedzwa zvakanaka vanokanganisa futi concept yekushanyirana. Thank you. Gono. Please. Oh, Gono mamo your face. Mamo. Ndatoti chimwe chinoite kuti vanhu washanye zvishoma. Katauriro. Alright. Welcome you wanoita munhu achisvika. Alright, alright. You know, pane imwe inongora. Pane konzi. Saka mai nebhazi ripi? Okay. Hapana nyaya. Fanika kuri kwedu isusu mumanyika. Ndiri kuchimanimani vane je rimwe gobvu je kana je munorizwa rinonzi je kutauriramo kutaurira munhu kuti atozvinzwa anozvinzwa mukutsiura muje muje munyaya iripi inoti zvinoii ndashanya pano zvaakutaurwa izvi zvekuti he kwazoyiwa kanhasi tete mukati kwenyu kuri raiti mukati makari magore rino ikikiko chiseka muroora ijezvaro asiraitagotaura hauzogoni kudzoka zvepo nekuda kweje saka ngatiwachi katauriro ne matambiriro matambiriro etinoita chi. Thank you so much. Ndakaona vanhu vakawanda vari kutaura zvinhu zvakatooma pama WhatsApp group paipa but omvaisa tu emoji twekuseka mberi jego but zvataurwa nemaemoji ari paya tumusodzi tuviri apa nepati kukutika but nezvawataura zvacho ndofunga kuda kungoti iko mukuseka umomo ichingonzwo iwewe ndo jego unoziva pane ndikati tombotora zvakaita mwana wangu uyu obva aenda kuamerica nemurume wake kwauchidaidzawo chi munin'ina kuti uya kuno kwandiri asvika imomo manji kwakunyorwa kune kuchinyorwa kunzi ichi don't touch ichi don't touch mufridge nosvikera nenzara ka unosvera nayo unosvikera nenzara mushuga mavharirwa nhunzi ndiri kutaura zvakaitika ihama nehama asi zvakaitika ndiri kutaura pamusoro pehama kuti tarisai kunaka kwazvo nekufadza kwazvo kana hama dzichigara murigara zvatiri kutaura zvi zvinotadzisa kugara izvozvo ndo zvatiri kuda kuti muite watch kuti zvisaitike mumhuri yekwenyu ifossible saka naturally tiri kuti iko pane vamwe vanhu vanosvikokupfuvisa mufaro wese vanosvikokuratidza kuti iko wanyanyofara
kuti wasvika pano bati wanyanyisa vokukurumura bhachiri yare hukama rekufara kuti ndauya pahama dzani dzangu zvodzi aiwa pora hausi kunyaso kuzvauri kutarisira kakugamuchirwa kachoka ayo ito isu hatina ikako wanyanyisa no unongowega unongobviswa mapapiro woneta woshaya nyaya wotaura kuti bhazi ramangwana rinopfuura pinduka womva wodzoka time dzacho ende womva wodzokera wofutichi kumba but ndachida kuti ndimbofamba michana because of my time saka I'll just allow you at Volvo to just be brief then tuenda kuna gono then we go to another segment ndanono kamwenda kuna another segment yes kukotsindidzira zvinotaurwa na homba panapa pane vakwasha vanoti kana vasvika vanorairwa jongwe vanorairwa mbudzi vanoitirwa zvakanaka zvine mukurumbira zvine mutsindo koita mumwe mukwasha anotarisirwa buda vando vanoya nebhasi pane vanoya namafortuna kozoita vanoya nemabhasi nenzira yepakati vonzi haderere handimburi kuona nyaya iripo saka munhu anofila zvaanofila achisvika pamba ozoshamisika kuti pane umwe kuda vatori vana vanotohandliwa differently kana kuti vakwasha kana kuti varoora zvekuti iwewe zvinokuodza moyo zvamuri kutaura izvozvi zvekuti saka isusu ndashanya here kuti ndizotaridzwa urombo hwangu hwese munhu anobva aora moyo kuti regai edu tisaenda regai vanoremekedzwa vadini vaende ndo zvimwe zvinodzora zvinosaura usautsa shungu dzekuda kushanya kana shungu dzekuda kushanyikadzokuda kushanyirana saka chikaraba pfungwa iyoyo ndiri kutoshaya kuti ndaanichimhanya kupi yakakosha nepamwe pano pakuwaridzirwa pekurara panokwanisa kuratidza kuti iko wakakosha here kana kuaita sei kana kuti zvinokwanisa kuratidza vana venyu manje ndovamwe vanoanyasoona kuti munhu akakosha ndiani panapo nekungowaridza kwamunoita panorara chii waiti saka ngwarirai pakuwaridza kwamunoita muri kuparidza kuvana venyu kuti iko mashitsa anonhuhwira anoiswa zvaita sei aya aya kungodzi magumbeze 2 mamutabvunda anongonzi anongokandwa pamubhedha vozozvionera kune ikakako zvinowanzoodza our rich culture For the issue regulation, vana mai vechitema unoda kuregulate. Zvino hazvimbopfachurwe. But kune imwe wardrobe kune inonzi chiko chikabati chekumberi. Chine chine rice yekumarawi. Pane pamwe pachinobuda, hachingobude pese pese. But kana chichibuda hama dzauya, ngwarirai. Imune muchitochiburitsa makafara but muri matomira papulupiti yekuparidzira vana venyu kuburikidza nekuenda kuseri kuchikabati handiti muri kuona vono muri kuda kuti kudii ndimhanye nenguva nhasi ndiroda kumboita ndanisa nguva so pane zvinhu zviri chekutanga chimwe chezvinhu zvinokanganisa pfungwa yekushanyirana kusatoshanyirana nekuda kwekuti kunounza fungidziro kunounza kufungira ndopanozobva pfungwa iya yekuti zvese zvavari kuita izvi chigayo chavakatenga imba dzavari kuvaka ikokoko zviri kunzi vari kutishandisa izvovari kutungomuka takarukutika saka munoguma mane dudziro dzenyu mega imimi munoshuta mafirimu muri mega but kana ukazonyatsa kushanya unogona kuti udzwa kunzi pane mukana wakavhurika wekutoti kana uya mwana wenyu mukomana mudiki uyu kana anokwanisa kuuya because pane pangu paanokwanisa kupinda saka unokwanisa kuchitoona kuti aiwa zvinhu zviri kuitika nenzira yakadai saka kusashanyirana unoita kuti vanhu because mind ka
aidi vacuum. Saka ino fila gap iroro. Ino fila gap. Because irungo kuona wane mai. But kuti zvaita sei. Wofunga manetsera iri kukuita. Zvanzi vane moto ichi 3. Ah no. Yeah the panofana kuita tsanango. Saka ukaita fungidziro iyoyo, watone even more reasons why not to go. Saka wakutoti a better isu togera kuti totambura kuti tiri kunoku. But at least maokwedu akachena. Wasubisa awawa mupfungwa dzako. Yeah. And then number two, nyaya ye mafi. All right. Zigumbu. All right. Zekuti imimi generation yenyu pamwira hapana kana akatadzira munhu. Asi pane mafi. Ari kubva kuna 1978. Yeyi, nguva yehondo. Achibva aitwa pass on. All right. Oitwa pass on. Saka izvo zvinobva zvakura nekuda kwekuti nyaya yacho haizomiri. Semaitikiro ayakaita. Inenge yane ma layers e interpretation over the years. Inoramba ichikura. Saka ndosaka shoko ramwari richitaura kuna Efeso chapter 4 verse 26. Ndinoifarira verse. Yekuti zuva ngarege kuwira muchakatsamwidzana. Gadzirisanai nekukasika. Uye ngatirege kuremedza vana kana takanganisirana sevabereki. Ngatiedze kugadzirisana pachezvedu. Jesu anoti kana wakanganisana nehama yako Matthew 18 enda unotaura munzwanane muri tu. Mogadzirisana izvi zvekuti tinoremedza vana kuti tete kwatete hamudyi kana mukapiwa musadya and everything's like that. Zvinoita kuti vanhu pakukura uko avashanyirani nekuda kwezvinhu zva. Ngatigadzirisanei tisaite mafi. Okay. Alright. Check any man. But I think this one is also important. Yeah. You got about it. Yeah. Mazwi. Right. Mashoko. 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 Pane mumwe akanga aine dambudziko rekutaura. Exactly. Ndobvaenda zvikanzi. Kune mumwe shasha zvikanzi. Ndine dambudziko rekutaura. Ndotaura zvendotaura zvese zvokanga sawana. Zvikanzi chizvoneita manje chena ndotora huku chena. Watora huku chena unyasoiundura zvakanaka pashaikwe ropa. Zvikanzi izvozvo ndiitaira kuti ndisataure maningi. Zvikanzi chita follow instructions. Ndobva aita follow instructions dziya. Zvikanzi right, ndaanawo. Zvikanzi chiisa makushi acho mubhasikiti. Ndobva aisa makushi mubhasikiti. Zvikanzi saka zvatokupera here. Zvikanzi kwedu kune zvimu kuzvi muhute zvisingakuri maningi. Kune mhepo. Zvikanzi chienda undokusa. Ndobva azvikusa. Zvikanzi chienda undojorera. Zvikanzi ndotanga papi. Zvikanzi ndo zvinoita mashoko kana abuda muromo. You have no control over them. Ndosaka vachizoti kana wakutaura siya peukama. Whatever you say. Siya pekudini peukama. Pose pano kosha. Thank you. Amen. Amen. Kumba, makumba. Idabairo. Right. Tataura kuti iko ndezvipi zvimwe zvino disturba kuti pfungwa yeukama nekushanyirana ivepo. Tikataura zvinhu zvakawanda. Soko rimwera ndaona ratapfekera ipapa pandire kuti iko. Iko kusatoshanya kwacho. Kunoita kuti iko musashanyirana. Handiti muri kuona. Because ukashanyira vanhu makambona here vanhu vachiti iko ha imi ndakazoshanyira ndinge vanhu munonyepa. Oh, exactly. Aiwa munonyepa. Ushanda uya Harare zvatinoita izvo. Ari munda pakati chibage chakanochitengesa pakati. Imimi muri kuti iko zvikwambo. Iye anenge akarara. Handiti muri kuona nhawe chete. Saka pakushanya mutoona kuti imi hanzvadzi yedu inoita zvezvakati nezvakati. Saka fungidziro yenyu inotsanangurika. Handiti muri kuona nekuti mashanyirana. But mukasera muchifungidzira zvinotoshata. Right. Saka ndanga ndakuda kuenda kusaidhi kwemushanyi manje. Iwewe wacho webhegi iwewe. Ndiite zvere. Waburuka ichawasarira. Uri kuenda kuvanhu, uri kuenda kuhanzvadzi yako, uri kuenda kumuroora.
ndezvipi zvimwe zvezvino zvinofanirwa kungwarirwa kuvhurirwa ziso nemushanyi chekutanga ndipa kunambo yavangu muimbi mumwe muchakabvu munyika muno akamboimba kambo kainangana nemubvunzo kana uri muyenzi chingova muyenzi zvichirega kuita administrator nekuti zvimwe zvacho anogona kupfuurira saka maybe vamwe vanogona nga vakati isu vana vedu tirikuva pa diet iyi iwo akusvika kuzvipishinura vamwe vanoti vana hativapi masweets iwo toti saka kana uri muenzi ivhawa muenzi and kwete kuedza kuda kutonganisa nyaya dzemarai nekuti zvamunenge musiri kukwazisana nevepapa kwakanaka iwa muenzi chingova muenzi ziva kupa boundaries ziva maboundaries ako I think that's one of the things I think it's very very important ingo muenzi gumira pa uenzi tiritezere ende kwarira kana ukanzi iko mukwasha sununguka ipano pamusha pedo uri mwana wepano aiwa azvisi kureva kuti iko wakutotora ningirikiri wivhi yambwe wopeka wigi yawoto atiti muri kuona nayo chairipo aiwa handizvo zvazvinorewa kwarira kana uri chii muenzi kunzi sununguka zvekudzisununguka uri muenzi zvakakosha izvo ngati manyenge ngati daukei daukei da kutaura nyaya yekuti kana wasvika kumba kwevanhu ingotarisawo rutini yavo kuti vanoita sei kana vachimukawo kuma6 ingomukawo kuma6utoda kumuka kuma10 ende uchisarudza chikafu basa haudi kuita ndiwo unokanda musingi unoremedza vanhu saka munhu wemuenzi ngavevo munhu anomirizika mirizikawo pane zviri kuitwa tarisa kuti vanobva apa vachienda pavachiendaa kutumwa kutoona kuti garden rakaoma kutodiridza kana chaunobva nyange wakagara 2 months vanhu havatombodzione because wapinda muvanhu then chimwe chinokosha usabva wasvikawo usina kana chauinacho tobrush hauna taura unokunge zvinonzi kuwabva wangosiri kugeza svika uine tunhu twakowo svika unekasipo kako ikako kacho asi togona uzokupo imwe asi iwowo uinako tokubva uchingosvika usikwa kutoti matoothbrush mune maspare kana kuti watotora madrying tower yevana wavakutogezesa pane vanhu vari particular with their space then chimwe futi chinokosha usaite munhu anoda kutandara too much kusvika vanhu vavakutsumwira uchita vekugovho mukai uchitaura navo nyayaka intelligence kekungoona kuti ezvinoizvi ndakufanira kuchisiya vanhu nyaya dzangu ngadzichimhara kusvika vanhu vangoti aya wakavatsika chetenekuchinjamachanelmuchinje machanelTV haisi yako ukaona paine mukadota siya aripo imboteramira thank you ndandachiti muenzi ngaite blessing in the home nekuti vakuenda vanhu vativatiriko tete vakutoenda vakushuwa kuti nhai ndiana achazotidari ndiana I always think nyaya yekuzviyambei makataura ivi pamusha pavachiwandamira wachiwandamira kuti wazorora wazorora inini it was Maria kauya nahanzvadzi yamai pamusha vakasvika pane kambwa kemurume wangu ndokubva vati ndinokada hangu kazi nemurume mwaa kwete sekuru hamungatori chii kazi kumusha kwangu nemagudo zvikanzi aiwa sekuru aenda kuchikoro ndosara kutaura nehanzvadzi yavo zvikanzi chinzwa hanzvadzi chi50 chino chika 5 kabob 5 bob chiozomupa muzukuru adzoka paakasvika achipo sekuru watorembwa yangu ndokubva anotsvaka huku yake huku ndokubereka huku dziya dzawanda ndokubva atenga hwai hwai dziya dzawanda zvikanzi neumwe murume kuzviyambe masita acho ndinaziya zvangu zvikanzi dzanyanya kuite mikono hwai dzako idzi chindipa dzidzaya 7 ndikupe chinyi mombe ndokubva apuwa mombe ndo upenyu hwese kana pakurora it was a blessing mukati mekushanya kwani vakaona zvesekwete kuita musoro isu tanga tine takamboshanyirwa navamwe mbuya vanga vasiyanawo nasekuru vedu grandfather namaiguru at the same time
taingoti munoziva zvazvo kunzi kana zvanzi mai guru ninge vari kuuya aita depression nekuti vaiuya vauya vachitiremedza tese taitozva kutoti basa redu ratoo times 10 nekuuya kwaita mai guru chidai ndodati chidai vaiuya neschedule yavo vega kwozoti mbuya waitona waitonza shwa panze mashizha akutodini akutochairwa havo vakuita zveri kukwerwawo vagara pasi kutoda kutoti zvese zvaita mvura vatodzisa pasi ototi isusu zvatotirerukira nekuuya kwambuya saka zviri kunzi be a blessing kuti add value. Inini I remember ndaishanya kusouth africa ndandine vana vanasisi vangu handitikava mwakomana vaigara vari vakomana vega ndaiti ndichisvikapo ndo hapana chaunoona chiri mupendri kwoda kuti havasi kuwana mari asi hapana chawaiwana saka ndaitoziva kutoti kusvika kwangu next morning ndiri kuenda ndonotenga magrocery toisa manherivo toana ndadini ndatobika vaifara noti vanga vari vakomana saka vaiziva kuti andi kana varipo pesa apa tichadya and hatina kana sendi ratadini rataspenda ndiri mushani it's a blessing saka chimwe chandingataura ndezvekuti zvinhu zviviri quickly one onawo nzvimbo yauri kushanya semushanyi vanhu vari kugara mu2 rooms iwo watoisirwa keteni kuti ticreate privacy asi hubvipo exactly vanhu vari kushaya kuti vodini vachizevezevera aiwa onawo kwauri kuenda ndatika chirega kubva wachirashika uchidai uchiti ukouko chechipiri chandingataura ndechekuti time kana uchiona kuti ndichagara a little over the normal time yekushanya pota uchiadvisa vanhu kuti munoziva izvozvozvi ndakangomirira kuti munhu wangu andoda kubhadhara ibinzi dzangu dziri kubva kuzambia saka angachitaura kuti maybe kumathursday uku ipa vanhu maupdate kuti vanhu vasazofunga kuti zii vanhu vofunga kutihanzvanzi yangu chaiyo ndingabva ndaibvunza kuti saka muroda kuzodzokera rini azviiti saka iwewe have that consciousness yekuadvisa vanhu zviri kuitika so that ivo inotozotiza zvina basika nemi garai sometimes it's not so much kuti warebesa but inyaya yekuti weare apprehensive kuti munhu uyu haasoda kutopedza mwedzi kana mwedzi miviri ari pano isu tisiri kuzivawo maybe taida kuronga kuti tichazoenda ujobeg saka toenda navo here todini so be socially so that you are also communicating murambe muchikoerana zvakanaka uripo wombounzawo chingwa uripo wombotiwo matomatisi not much ndienda kupinda kuti ii ndiye muno mutaundi but kune vateereri vedu vanoteerera vari kumamusha wari right ukasvikawo pamusha pe1 svikawo ine something chechipiri kana vachienda kundosakura enda nawo yes ndotautaura zvekumusha mai wondosakura nawo zvinokosha kuti ndada wedhi rataurwa nambuya wangu wavo kuti its a blessing isu tine tichisakura isisu kumusha kweduku kwarusapi vanhu vaipfuura nemumaminda meduka vachienda kwavari kuenda vanzwa mai vachiti pfuurai tikukangirei isu vana taisaziva kuti wari kurevei kuti chemunokanga panapa chivo hambeni kuti mavambozviitawo here chemungakange panapa chivo kanzi kana aine nzara ndichaenda naye kumba havamuzivi munzwanaka ya pfuurai tinokukangirai kana kuti pfuurai tikupaiwo mvura kana washanya ndikutaura kuvateereri please be a blessing sekutaura kwezvaita ukaona stadha kuti pakamira sei takamboenda kune imwe imba tashanya tabva tapuwa mumba mukuru mukuru takutaura muno manje kamwana kacho kachikwira so kai imine magara pamacheya kane kari kuseri kunoku aiaaonikawagarapo tapera usadaro ndobvakauya manzungu dza ndokakatanga kukatyira manje pacha pacha kurasikavanoshanya nevana mai vambotaura mai chinengu
wanoshana nyewana make sure kuti wana wako ane order wane order kana kumbawo isiko asi hapa pawashanyapa yeah singawa ne order zvakanaka yeah amen thank you so much yes yes so tinotenda zvikuru ndofunga panyaya yekushanyirana ipapa apa zvakakosha pazvinokwanisika kungoedza kuzivisa vanhu ahead of time nekuda kwekuti vanhu vane maschedules akasiyana siyana nekuda kwemabasa nemademands akasiyana and everything like that because kune vamwe kuti unongoona akamira padoor you know uchibva kubasa or something like that kuti ndiri pano pano ndiani you know saka I think zvakakosha nekuda kwemaschedules kuti vanhu vane maschedules unosvika vanhu vakaenda kuholiday you know saka where possible let's and then zvinenge zvakanaka zvakare kuti maybe semuenzaniso kuti vabereki kuedza kuti kuringanisa vana because ungwa unogona ngoshanya kwe one chete ehe kana kuti muroro anogona kuona kuti ah kunoshanywa ndekoko kana kuti you know things like that zvakakosha kuti tiedze kuva kuti zvisazoguma zvangonzi ndeve koko izvozvo hazvina kunaka and then ndagatipedzisire pekuti nyaya yekushanya iyi kana ukada kutarisa mukati mebhaibheri semuenzaniso bhuku raNehemiah kuti zvinotangira pakushanya kwakaita hama that whole bhuku rinotangwa nekushanya kwehama and hama yashanya ndokuchitsanangura chimiro chiri kumusha bhuku rese riri engadi pakuti pane akashanya and then beyond that uchaona kuti God is a visiting God Mwari ndimwari vanoshanya vakashanyira Adam naEva chiko chaitika he visited ukaona kuti Exodus yese iyayi zvinonzi God visited vakaona kuti vanhu vari kutambura it was all triggered in a visit Abraham ari pamamuri Mwari God visited so God is and in Jesus Christ God visited us in a special way so God Mwari watinonamata kune vari vatend Mwari watinotonamata is a visiting God and uchaona kuti with every visit pane problem yakasolvwa pane chakaonekwa you know and everything like that saka Mwari vari kutipa pattern yekuti nyaya yevisitation kana nyaya yekushanya inyaya inokosha ine zvinhu zvizhinji zvainogadzirisa nekurapa kuburikidza bedzi nekushanya dai Mwari vakatibatsira kuti tifungisise pamusoro penhau iyoyi kana tatisiri kuzviita mudzimuri dzedu ngatinamatire nyaya iyi yekushanyirana inokosha inoita zvisingagoni kuitwa nemashoko bedzi ko ine inonzi iyai batai waenzi zvakanaka yes munogona kutobata Galatians because pane umwe akanamata unonzi mwamwe amai wakanamata wakati inini hamumbotishanyirewo Mwari tishanyirewo histori handizivi kuti yakaitika kupi zvikanzi saka ndibva kwauye mumwe wachitsvaira pamba wachigadzira mumba waiti kana munhu akauye imomo wotsvaira tsoka dzacho because vakanga vakamirira muenzi akakosha ndobva kwauye mumwe ane bhachi rakatsemuka nemhasina bhutsuaisaratisika zvakanaka ndobva asvikapo zvikanzi ko tauyawo zvikanzi aiwa kandakamirira muenzi wangu ariko iye ariye auya ine another form ndo pakabva this thing I'm sure so it's good well handi waenzi wese wakaipa kana kuti wese wakanaka but ngatiedze kubata waenzi the best we can thank you so much toda kutenda mukati mezuva ranhasi nesoko rakanaka kushanyirana ini tinofunga kuti nyaya iyi hatina unyatsoitsokota zvakaitsokunaka zvakadaro zvekuti kuti nyatso ine nzvimbo dzakawanda dzine zvinhu zvakawanda zvatinokwanisa kuita sei kudzidza but ndinovimba kuti nemasoko iwaya tabatsirikana ende ndafara kuti iko pakashanya Mwari kuna Abrahama ndirutese here vakagamuchirwa vanhu vaya vaaaivo musaenda tingoita mugeze tsoka toita chimedu handiti muri kuona ndobva vamira varume vaya zvikanzi ita zvavotaura ndo sara
Sarah nakubuda anditi burikuona ehe paitwa chimuru chichinja njani chikafu chauya Abraham ndiye akaunza chikafu chiya anditizve Sarah ari mumba vadya vaguta vachinongona mazino vanhu vaya zvikanzi Sarah mukadzi wako aripi anditi burikuona ha ari vari momo zvikanzi ha kana nguva inoyi helping Sarah akainichi nemana saka zvakakosha mukati mehupenyu our God is a visiting God. Iwewe ndiwani ko kuda kuita rumwe rumwe kugara zindoga kana mukoma wangu akazotumidza mwana wake kuti hama dziripi hatina hama here ndo zvatoda kubvunza mukati mezuva ranhasi mukoma wako ariko kushurugwe mwana wamai wako aripo pamarondera muzukuru hanzvadzi yako iripo panotona asi wana wako anongoziva iwewe nemadziro enyu nevana vekuchikoro neshamwari dzechirungu dzekuchechi nechii nechii omwe anobva watonziko wamwana waprofeti hauna hama here vamwe wakatodziramba vabva kunoudzwa zvimwe zvinhu hama dzangu hama dzinokosha tarirai kunaka kwazvakaita kana hama dzichigara pamwe chete dzine rugare zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira musokosvi pachirongwa Family Matters. God be with you. God bless you. Ngatishanyirane ise hama. Amen. Ndamirira Jesu kune chengamedza kumusha wake wewe kunenga nguwa chena nemaremba nechiremba wakayenda kukatirira Singa chemberi kutai.
Yesu ndiye mwene jewe uyo musha hakuna usiku kana urombo hoya ye hiri kuna angisira kupida ya musha shasinga chemeri Jesus, dear.